ada uliputannya enak. Musik. Langsung sampai kan saya awalnya di rumah itu mah baru dari ramah besar ini. Jadi mudah uliputan. Mudah baca ama boleh sungkai. Sebenarnya itu lebih kan satu coba di sini. Lebih kan cara tahu coba dia. Pandai kan besar. Pandai kan salam. Nangan lagi. Nangan lagi. Uliputan. Kamu nggak ada suka. Ini buat Baiman. Kan Baiman. Kopi. Putih. Kamu sudah punya nomor transit putih. Oke. Mungkin kamu sih. Berarti cukup berat karena ini pemain transportasi yang mau ibadah di Batam. Reporternya semua Cek orang. Ini apa? Jadi lupa bagaimana, bahkan juga yang mana. Kita bahkan di mana, bahkan kita kembali di bank. Bisa lagi menjan? Wah, si Edmo mata mah. Waka orang India. Waka orang lupa bagaimana, ini si itu demon dia. Garikai, wasu garikai. Garikai itu. Demon dia. Edmo mata mah. Dia kau rayu. India kau rai. Saka daru, saka ulawan kisi di Indonesia Christmas. Saka ndaka kambe Christmas ndi nasu tukagana. Kamisa kuma yo. Christmas ipi? 97. Forget came 97. 97. Saka daru, saka cengita mana? Kan jangan tahu. Garikai. Garikai Baiman. Garikai Baiman. Dia gaura Edmo. Good. Pamus. Kahedot. Pamus. Mamur mula Desember. Agak murah sih. Anjaga mura ese. Mura waga tahu garikai. Kamu sana pehuri. Ayenga na asinga zibidi kuri ayenga na runi red nani mfano wa Baiman saka pamoja zozo di pa Christmas papo paya ni kutandara saka wakanda ko rwazi wange saka ngachitika kusaka usuri bati banga kutoba wa mwana Garikai wako yamsa banga bae dimo ndio saka kandida pa Mana fukula bela tu polis kesi. Mudi Mana fukula bela tu polis kesi. Gila sih. Apa sahaja? mapurisa vakanditi tichatsvaga munhu wakabayiwa kumwana kana tamuona tichamusunga ina asi pane ndakamboramba ndichiendeyo chimane mane ichiti hatisati adi tamubata saka nanhasi haasati akabata Wakatiza. vakatiza wakatiza
makaite mwana abereka zvandarwe Asina. anyambibonyanya anabura wabereke uyu agarika yacho anga basina akona koya Hapana. hapana ko asi vakazviziva kuti mwana wavo apara mhosva. kusvika pari zvinhu zvakunawo kwaGwaimana ati auya kwamuri kuzotaura nezvenyaya iyi. vakazouya papere nguva muna April ndokuzouya kwenditaura kuti raitisi takakuuraya mwana Yacho 98. ndozvaakauya ichitaura akanditaura kudaro ari mumaoko mamambo chifu Akauya ndiani? ndikwaGwaimana Baba, mai, zukuru, tete, mbuya. akubakauya baba Gwaimana acho ati andikudenga kuti aGwaimana Aide. akauya achiti kudii aGwaimana hanzi akauya achiti kudii kwamuri? akauya achiti ndini mwana akadini akauraya wako mwana kwakungotaura izvizvi kwakuto vakazodii vapedza kutaura izvizvi? zvadaro izvo ndowetanga tiri mudare mumu saka takaramba takangoenda ndosangana baba vacho ndotaura kuti mwana wangu ari kusato saka asati adini auya kudare kwamaenda kunosangana navanhu vekwaGwaimana vekwaGwaimana maamaendesana kudare kuti vazodii? iwo ndo vakanisunga Ndowakasunga. Gwaimana wacho ndio vakanisunga inini wacho sunga inini ndakauraya kwemwana kuti muende kudare kuti anditaurire zvaakaita pamwana wangu kuna mambo mumusha ndo zvaakaita ipapo vakandidanza ikona ndobva ndaende ndokuzonditaurira sokuri akusungisai kwamambo kwakuchizodini maako kwamambo kwacho? kwamambo ndozoti ndasvikeyo ndikati ndazvizwa zvomataura kuti raitisi ndakauraya mwana wenyu saka nyaya iri yapange zvekuti saka izvozvizvi uchiona zvese zvendiri kushandisa pamwana wangu hapana nechimwe chemakabvisa muri mumwe akaziva kuti haitisi takauraya mwana wako saka ndiri kushandisa chii zvinhu zvangu zvindikushandisa mari yangu ndiri kushandisa saka ndakanga ndakamboachata pamari yekuteme mwana wangu zvendai ndichiita iye Gwaimana pasina asi Gwaimana ngusorwadziwa pakazita mani ndokuchizoenda kochozomangara pamambo batai matamata auye pano ndimutaura kuti mwana muno ndiye wakadini ndiye kakukuwadza ndiye wakauraya mwana wako ndikati ndo mafambiro saka mazoenda ikoko zvamama akati vakuripirei kudhifuraya maexpenses yamama akasangana nawo pavhuru rwemwana vakazoamita here maexpenses iyona iyo vaGwaimana acho? ndingati haana chaakandokisa murume wekungotaura kuna mambo supamaropa ndiye akandibudisa kuna mambo kuna mambo badzi chete chete Tingati pakudaidzwa kwavakaita kudare vana baba achitaura nyaya yekuti ndini ndakauraya mwana wenyu akabvisa $10 yekutenda ndaa yacho ndakazviita zvapera ndobva azobvisa chema yaakabvisa $30 zvazvatopera zvakadaro apa madare aimbotaurwa kuti uyai musi wakati ivo vanga vasingashauribekarira vakaunza $10 yemushumo wekushuma kuti ndo vakauraya ne$30 ichena ndokubva zvapera zvakadaro saka mbava vakazoenda kuna mambo mumusha vakazoti kudii tingakuti zvese zvirikutaurwa apo zvakanga zviri mumaoko mamusha kwete kuti tanga tichiona isu tega pasina mama mambo musha ainga varipo ndovakapiwe soko iroro ndiGwaimana yakangotsakatika iri mumaoko mamambo ndo zviripo
Saka mwauya kuna mabosa urombe kuti vakubatsire muchikwani iyo changamiro. Matsuka ropa akava $14. Ehe. Uyu Gwaimana ndibaba acho. baba ndio wabana hii muziki kaka Saka Gwaimana unonge ndisimuti kudini. Gwaimana ndibaba. Gwaimana, it's all up to him to implicate himself or not. Because haasiri the company. Gwaimana kutobatwa kwake apa unofanira kunge achitoronga kuti inini ndamusumudze mhepo ya Edmo. Ndokuti muimplicate Gwaimana. Kukoti Gwaimana haana nyaya. Asi kungozi une nyaya. Gwaimana iye zvaakaita handizivi kuti hangu iye waizviitire kana kuti akazomumisa ndiani. Sababa wakanga aita zvakanaka. Handisiziva kuti akaita communication nemwana akataura kuti ndakamuuraya ngenyaya yehuri siyanai nazvo, ndisaisorovha ndega, sasaenda kudare. Ndikuona ndakajamba madare kana akapedzisira akuona kuti madare haasango ende dare racho rakashaya simba semashaira ari kundoita ripi. Gwaimana isusu taida kubata dai wenyu mwana wacho wai arubhanya arabva 97 haapfukiwe. Ndinoona sekuti pamwe anenge aritsikirira. Unotsukunura zvii. Kuuya vaiti vari kumuona. Kuzobva ipapapo panga pasisina zvanga Imweni vachataura. zvawadini. Hatina kukasika kuziva isusu kuti ndo zviri kuitika. Inini muri kutotaura naye here Hatisati. ivo vari kutaura naye ka uri kuona nyaya iri kuitika ka ivo muri watorwa waroika vari kuuya vachitaura nemwana wenyu iwe muri kutadza kutaura nemwana wenyu. Nyaya iri rapa hapana munhu ka unogona kuirwira kunze kweye mukomana akatiisa kunze kwemukomana akatiisa 1 2 kana kutoti iye Edmo wacho ngaavhirikidze. Saka inini ndiri munofanira kutoendawo kuti kuna Edmo wenyu mototi iwo usazorora pamweya wako usina kuzorora. Ita kuti vanhu ava vauye tione kuvabata tione kuvaripisa. Because baba vacho havazochada kuzvifambira ngenyaya yekuti vane maitiro evakadini evakaita. Hanzi vanhu avo vari kukorera kunatsa kuexplaina. Ndini ndakatovati ngavauye kudare kuno kuti wabatsirika. Imi pamakapuwa mari ndiGwaimana 10 ne30 ndopaanga achiri Edmo ndopaanga achiri kuonekwa, ndopavakava vachiti vari kumuona, ndobva vakupai 10 ne30 yanga yakagadzirwa. After 30 havachamuoni pa pamusoro changamiri. Hanzi ndiri kutoda Gwaimana wacho kuti atouye muno mudare muno. Iwo baba acho. Iwo baba acho. Wacho wakatofa. Hanzi uriyo wacho yena ngauye kuno. Unani? Arusara ari baba. Hanzi ndiri kuada iwowe paGwaimana wacho wariyo wacho wana baba wacho ndikoti tiende nenyaya yacho ibude. Hanzi pane zvakatoitwa. imi makakandirwa Edmo pamari dzamakapuwa idzodzo idzoka Makatovharwa. ndopamakavharirwa mwana wenyu papa. Hanzi saka ndiyozvo tiri kuda kuti tigadzirise izvozvo pamari iyoyo. Maonero muri kutoita ndiyozvotida kugadzirisa kuti zvibude pachena. Uyu mupana aramba achimuka. Akamuka kunosheka. Kunosheka naye Gwaimana wacho unonga aripo achichitaurirwa kuti makadai zvinhu zvinyi. Saka
otosumudzwa zvinhu zvotofamba. Saka ariko unoziya ndiani? Takangonzwa kuti pane vakomana 3 varipo, asi kuti tizive kuti ndiana Zive mazita avo mazita manje, atichazivi. Tinovasamona sei manje? Hanzi pamusha pacho munopaziya here? pamusha pacho paziya. Pamusha ipopo hanzi ndipo panoendwa, ndipo panoenda kotsvakwa mukuru wacho ndiye unouya kuno. Baba wedhiri nemathedidhozi wakafa. Akafa ndo dzakasiya dzaro masettings kubva dzadini. Ndo zvakadzigemurisa. Ndo zvakadzigemurisa. Ndinoona kudaro. Saka inini manje taida kuti muchiti taida information manje. Hanzi ndiyo nyaya yandinoda kuti nditaure nawe pagwaimani wacho muno, handisati kutaura nawo kunze. Ndoda kuti titaure nawo muno tione kuti ndimai yabuda. Saka iwewe ndiwo unonga wakuenda kuona kuti panani. Wakangoti director kuti musha wacho uri pakati then toenda konhonga mukuru wacho uripo ndiyo uya muno. Wotoenda unoenda neblank salmon. Rinenge rakafiliwa pazita nepanenge Ndinoti kana kuti rikazi onini mutani zita Baimana family. Saka iyo ndo anozoziya mufamily wacho Ungoti Baimana family. Ndo anozoziya baba acho ndiwo baba yemunhu. Tsamba yawo yairudi. Iruda mhuri yepagwaimani saka baba ndiye unonongidzwa. All right. Okay. Fine. It's okay. Ulichenjera wakati nyaya yakapera. Amene chenjera wakazodedzana baba vakanzi ngavauye kuno. Saka zvadaro akauya nepepa raakabva naro kwagwaimani. Pepa iroro ndo raitaura kuti hanzi vakatopedza kuripa kudhara. Iri pepa ngereduwe. Iro ngeredu ratakanyora isusu. Rakanyorwa pane nguva asi harina kuiswa zvakazvagara pane bhuku rakudhara rakanyorwa kudhara saka takangozvibvisa pabhuku rakudhara Alright, fine. Saka uyu mopa uyu madirections epagwaimani. Tonyora samuntu kuti Gwaimana family. Wodaidzwa varipo family wacho wouya kuno tochizoona mukuru wacho wamuno. Saka mune mangu yamusi wa 15. Musi wa 15. Imimi munomboda aya ndio anenyu vamata mati. Mwana wangu. Mwana. Muzukuru mwana wangu. Oh. Wakabarwa ngemunhu tete wakashaya. Munombo mwamunhu mukuru. Andidika. Andizvototora muri zvinzwa. Munoitawo semunhu mukuru. Oh. Mungogariba. Munoitawo semunhu mukuru.